social media mandinotsora ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndiri ni referee mugame rachona handiti the only Zimbabwean uncle. Ndinayo nyaya yandafambira vazukuru yandoda kuti ndinge ndinokuinformai kuitira kuti nemiwo musadi musasare. So chiteerera kana wanga usati wasubscribe paSaindi TV mukana uchiripo. Subscribe wotena on your notification bell kuitira pega patinouploada mavideos you will be notified. Ndichitoti maswera sei mamuka sei kwese kwamuri vazukuru vani vasekuru Saindi. So inzwaika vazukuru ndoda kuti muzive izvi. Pana umwe kucomment section vanozokecha mafeelings aiwa zvatiri kuita panapa zvese ndezvekungoti ti-entertainane handiti ndezve-entertainment. So musakeche mafeelings muri kwamuri ikoko vazukuru munozoita BP nezvinhu zvisina basa handiti so chiteerera muzukuru mumastreets mandinoswera dhuma na DJ Towers. DJ Towers remember kuti ndiye wekumbotaura afarisa azvimbigwa ari pamicrophone kuNach TV obatanga kuti vafanira zvesa vana mari ndine bag chichi stana ini ndine mari ana holy 10 avana chi avana mari haana kuzivawo kuti pari kutaura izvika vanhu vakawanda vari kutodhiniwa because holy 10 pari zvino ndiye ari kupisa so ukadhisa munhu ane achipisa patime iyoyoka unenge wakutobohwa kunyange nemafans ake nemafollowers. Umwe mafollowers ake anga ari Toki. So Toki akadhiniwa akabvaita unfollow paInstagram account yani yaDJ Towers. So tazoona achikumbira regera achitaiwa Toki chama kuvangu ndiregerewo shamwari chindifollowawo because kutofollowa nemacelebrity pamaInstagram pamafacebook papi zvine zvazvinoita muzukuru kumacelebrities kana nemasocialites anenge ana DJ Towers handiti. So ndonyaya yandangondiwezokuzivisa kuti aiwa DJ Towers akumbira regerero pakurasha muromo kwaakamboita kuti zvinofanira wana mari iye ndiye ane mari ana holy 10 avana chinhu. So ari kuti sorry kuvakomana nemashoko iwawo. From Uncle Saindi ngataura nemacomments kuti munofunge tichibva tati much love